Maziwa pachigenga pachimafia. There's always a time yokuthi unofila onke izinto zastika. Like a press, but you have to look for a way forward. Uruma chair, man. Look for a plan. Also grind. Pray to God. Sakangana kakusiko eked. In everything that you do, put God first, and everything shall fall in place. Ndikungotambura nhamo yanyanya komborera nhasi kwete mangwana voprofita hanzi ndine munyama ndikungozama zvese zvichiramba marelationships anga zere nedrama vamwe veropa cheka vukama iwo muchisa ndiri kungutamba pasina cherengi iwe ndinofamba progress is slow kuita kunge kamba wese vochema ndoshayiwe kutanga une upfumi ndiri kuhutsvaga pasi penyika goda musaga mbatatisi todzirova nesadza maresipi nhamo yakatingwadza ndipe badza hapana chandotadza nekurasiswa pana wandotrasta kupfumbura hutsi napasta kumonwa musoro wako nditi rasta upenyu hwakanaka ndokubutsvaga magreener pasture family function kana usina mari hauna basa nyange uchitaura zvine musoro vanongoti uyu ndewe disaster zvavanoda kunditisa pamberi pamwari nindakazvitadza ndadoraramira inini hama neshamwari ndaimbodzifadza kunyangwe zvakadaro vanoti mfana tk imboko zvataibata bata mukoma kuda indageza maoko ndakuda kumbodadisa ndombotendwawo maita soko pedza namo mudzinza uroyi upere aiwa ndikoko papi pacho pandaichazomboramba ndiri murombo zvangu najesu zvinoita nyange muchirovera hoko mamonya matete munotiziva tokudyira ibhonzo mudhara ndigodi pandinofamba ndinenge ndine zodzo waida kundisa pakona but they were making me stronger wegara wachindishora zvata kungezve mushonga ndatoda iri toyota sisi ndotenga masofa kabila ndotengera boda mabusiness plana wegosha pray for the grind pray for the hustle like every morning that you wake up alive stop wasting time got a family to feed the goals and dreams be real busy in the phone checking the stats for the success my nigga I'm obsessed zvinotobuda tinotokunda chinongodiwa kushandisa